Vechidiki muriko here uko? Nhasi ndoda kungotaura nemi, ndirida kungokupai kurudziro. Vanotaura vakuru vedu vanoti mangwana ndinhasi, kurakidza kuti mangwana akaberekana nanhasi. Ini ndiri kubvunza vai vanozviti vechidiki, kana uchizviti wechidiki une makore manganiko? Nekuti hanzi kana uchiti uri wechidiki zvinoreva kuti watokura, nekuti vadiki chaivo vanotoda kukura, havazivezve kuti vadiki. Saka ndiri kureva tingati pachirungu mayouths. Mangwana yenyu muri kuarongerei? Muri kufungei nenyaya yamangwana? Tigere muupenyu huri kufamba nenguva, taamumasaisai, taane upenyu hwokungojunga mabhatani tichiita. Iwo urimo here imomo? Nekuti mutoriro, kudhakwa, kustika hazvivake mangwana. Kungobhabhauka uchifamba-famba hazvivake zvamangwana. Iwewe upenyu hwako ukautora sedunga munhu, haunetsi kuvaka. Nekuti tataura kare kuti mangwana nanhasi zvakaberekana, asi hatina chivimbiso namangwana, nekuti hapana anoziva kuti mangwana anenge aripo. Nhasi wako akamira sei? Uri kufungeiko iwewe nhasi noupenyu hwako? Nekuti upenyu idunga munhu. Hongu, unogona kunge wakapoteredzwa nevanazvo, unogona kunge wakapoteredzwa nevanozviziva, asi iwewe kana usina chiri mumusoro mako, usina chiri maoko ako, usina chaunofunga, hauna upenyu, hauraramirwe nemumwe munhu. Munhu unozviraramira wega. Uri kurongei? Inini ndiri kukupai kurudziro kuti kudzidza hakuperi. Pawakasira, nokuti vamwe vangati takasira kure kure, pawakasira ipapo unogona kutangira ikoko. Nekuti chikoro zvachakanakira, fundo dzidzo zvayakanakira, inovhura mikana yakawanda youpenyu. Hakuna kunombonzi tiri kutsvagawo vasina chavanoziva, hakuna kwavanotsvagawo, hapana kunombotsvagwa vanhu vachinzi tiri kutsvagwa vane shamwari dzakadai dzakadai. Saka inini ndiri kutaura newe sedunga munhu. Ronga upenyu hwako, kura. Kusangoramba uchingoti tiri vechidiki, tiri mayouths. Aiwaka, uyouths hunopfuurwa nekuti chisingakure chete muupenyu chidhori. Iwewe uri munhu, uri kurongei? Ndinoda kunzwa zvauri kuronga. Makasunuka kutiridzira kana kutinyorera kuti mangwana angu ndinoda kuti ndiamise zvakati zvakati. Hongu, hazvingabudisi kutaura kwataita, asi chimbozvironga. Hanzi apunyaira hasha yemusodzi. Chimbozvironga, kumbomira netsoka dzako uri one ari yega, sezvinotaurwa kukombi. One ari yega ndiye wandiri kutaura naye pano, kuti upenyu hwako ukaubhenengura uri kuhuona sei? Hazvikunyadzise here? Zvinokufadza here zvauri kuita? Aiwa, ngatisanganei mune zvimwe zvikamu tichikurudzirana zvakare.